makadi kwase kuti. Ndiri bwino bwanji mzukuru? Aiwa ndinosimba mzukuru. Mzukuru wase kuti. Tinotenda. Tauya kudare renyu sekurunasi. Aiwa zvakanaka mzukuru. Tinotenda asi ndiri kufamba na Daniel kachere tinoshanda tese. Aiwa zvinofadza. Tibatsirana kunzwisisa kuti dare riri kufamba sei nekubvunzana mibvunzo. Tichakunetsai tiri vaviri. Aiwa hazvina kuipa. Munotikwanisa here sekuti. Ndichitobata varoi. Aiwa kana munazvo zvinobuda kapa ndozvibata. Aiwa vari kubatika zvawo here. Aiwa ndorabata. Aiwa tinotenda. Tauya naso kudare renyu sekuru. Tinoda kuti titange dare kana zvese zvaringana. Ndizvo aiwa ngatiendere mberi zvedu. Sekuru ndokutanga nevazukuru vachiuya kudare kuno. Kwete muzukuru hakusiko kutanga. Vazukuru vakatombouya. Handitika pakauya baba nevana vavo. Handitika vane dambudziko kunge pane mwanasikana anga asitoroka mupe musha. Ndo pakauya ani baba vachitsvaga kusiwa tine vamwana kusiwa kuti zviri kubva kupi uye zviri kukonzereswa naani. Ndo pakauya pano pasekuru amado. Aiwa tinotenda sekuru. Munotitendera Sekuru makavazivawo sei kuti muzosvika pana sekuru amado. Inini ndakaenda paYouTube ndobva ndaona paine mumwe murume akabuda achichema kunge mombe. Saka ndobva ndati kuna baba, baba tadi tambofambawo nasisa tamboedza kuenda uku nekuti tatingofamba kwakawanda but hazvina chenjeya zvati zvaita. Saka ndokuya kwatakazoita panapa. angari matambudziko akaita kuti muzobudikira kwasekuru? Mukoma wangu uyu akastroke. Zvadaro maona vasangana nematambudziko ekustroke iwaya. Zvimwe zvamakamboita musati mauya kwasekuru ndezvipi uye vakastroka rini? Vakastroka gore rakapera muna August. Vastroka kudaro panga paitika rufu pakarepo mumba pavakastrokera. Panga paitika rufu. Saka furai mberi. Saka tazosvika paya panamu tidaidai semunyanzvu kati pamwe akuchema kuti ashayo singazokuti anyatostroka zviri serious. Kuzatidza kuviga munhu kuona munhu haachaiti. Saka tafamba zve apo nepapo takabuda hapana. Kufanira kuti musikana kuti panepo anoona paYouTube tikatifanira tidaidai chokwadi tikasvika pano kazobatsirwa nasekuru. Kana muchiti ndakubata murombo sekuru, kana muchiti hapana chakabuda muri kureva kuti chii? Zvataiudzwa zvacho zvanga zvisingaenderani nezve takazosangana nazvo pano. Imi maiziva sei kuti hazvisiri zviri kutaura? Zvamufanitika mwana wangu akastroka. Iye mudzi mwana unyane manyoka kuti ikorera. Saka unongopfuura kuenda mumberi kusvika kuti ungabatsirwa kuti makafamba kwakawanda zvakadi? Kana 5 nopfuura. Kwaive kun'anga here vantu kumadzibaba kana kuti kuchechi kumaPentecostal? Takaenda kumadzibaba takaenda katatu. Kun'anga ka4. Danga ranga raakutopera. Tabuda hapana. Baba kana muchiti danga raakupera muri kureva kuti kutengese mombe kuti tiwedze kurapisa sisi wedu aya pasina chaibudirira. Pane pandapodza rufu rwanga ruri rwani? Rwanga rwuri muzukuru. Muzukuru? Mwana waTete? Ndizvozvo. Pamaifamba ipapa maitsvaga zvinhu zviviri here kuti rufu rwakonzerwa nei kana kuti Tete vakastroka nei? Maitsvaga chii? Sesisu zviri tanga tiitsvagire kusaidi kwedu. Because mwana uyu ana vabereki vakewo muzukuru. Mwana waTete. Saka isu taitsvage kwedu hanzvadzi yedu ndiye taitsvagira kuti chii chazoita kuti
arwari kudai. Kuhanzvadzi yenyu kafuti anofanira kunge pamutumbuti anofanira kunge ari kumurume wake kaanofamba zvakamira sei? Ipopo ndopetikazive kuti akafambawo here nemurume wake ikoko hanzvadzi yedu. Tinombopua tapuwe shoko kuti hanzvadzi yenyu tambofambawo nemwana wenyu chichichi. Ehe. Aiwa tikumbire kutaura nawo. Zvakanaka. Atete. Kumirira yakadii miviri? Irkurwadza. Kubva ipapo pamakastroke. Musati masangana nahanzvadzi venyu apa kuti mugone kufambira dambudziko irori, imimi mudzimai akaroorwa kana kuti munogara mega? Akaroorwa. Makambozvifambira here nemurume wenyu pasine hanzvadzi dzenyu? Akatoenda mubakweni. Nekuda mushure nomwe masangana nedambudziko iri? Musati mambofamba? Vakadzi inofamba nehama dzako. Asi ane zvaanga achiziva here kuti zviri kubva kurudzi kwenyu kana kuti zvimwe zvinogona kunanhira kumuroora kakwamakaroora? Zvinoti anga afamba ega? Anokubuda pachiri. Anokubuda pachiri. Tiri kuziva kuti makastroke handiti. Pane urapwa here wamakamboita kuedza kuenda kuchipatara? Kuchipatara vakati vanzoita maexercise. Alright. Ava tiri kunzwisa tine urombo, asi mune kutenda mese mauya kwasekuru handiti? Chaizvo. Mune kutenda here kuti sekuru vanopedzawo dambudziko ramafambira? Tinotenda nokuti patakauya paakambobatwa change yataapo. Ehe, patane change. Saka sekuru isimbiye basa? Anoturunura. Nekuti isu sei tiri kubvunza kuti makamboenda kupi, tinechida kufananidzira kuti kufamba kwamakaita nepamazosvika muri kuona mutsauko upi. Saka makamboenda here kumapostori, makamboenda kupi here mukazodai zvese zvinetiitira kuti tigone kuziva kuti zveshuwa masvika pazango renyu handiti? Saka muchitiudza zvamutotaura zvaiwa tinonzwa kufara. Right, mauya pano pasekuru vakakuti chii muchidimbu musingapinde munyaya yacho? Vakakuti muchidimbu nekuda kwokurwara kwatete? Patakaya pano kuna sekuru vakanditi ndaundura hanzvadzi yako namai vanogona pamusha vanove mukadzi wako pakuchitatu asara pamusha mukwaya nawo ipapo vanhu ivavaida ndopanja kuti chikochiko zvinhu zvangu zvinobudira yakachena kana varipi kana inanazo kufe kuti asvadzange ndiite zvakadai sate kutsika nazvo inazo kuti ndinokuana zvakaiti. Saka iye zvinezvi vamauya nawo ndiana? Iya hanzvadzi yangu namai neni mukadzi wababa wechitatu. Hanzvadzi yenyu ndoipapo? Ndini. Alright. Ehe, nani futi? Namai neni mukadzi wavo wechitatu. Wavari kokupedzisira? Alright. Aiwa tinotenda. Tanga tida kuti tinatsonzwisisa mafambiro amaita kuti musvike pano handitika? Iye zvinezvi taakusiya kuna sekuru nokuti ndo vakakuudzai kuti endai munouya nehama dzenyu dzakati handiti? Pakuda kuuya ipapapa pamakava ana Tete naamainyi mauya kutiwo hama yenyu irapwe kai? Handiti? Pane zvamunoziva here zvokurwara kwateta nezvine zvestroke? Hapana handiti? Saka munodawo kuti asununguke ka? Munoda kuti apore? Aiwa tinotenda. Shungu yenyu iyoyo ndo ine munhu wese ari muno kusanganisira nasekuru Amata. Regai tidzokere kuna sekuru Amata. Sekuru vazukuru tenda nekuti tendera kuti kurukure nevazukuru venyu. Aiwa, pakanaka vazukuru. Dare renyu titungamirirei sekuru. Aiwa, dare nderangu mzukuru. Mashoko aripo.
ndindaita vazukuru vasvike pano maererano nedambudziko emuzukuru wekustroke wayo ndonyaya uri yakasvika pano nekufiwa kwakaitwa mupi musha imomo. Asi wodzero vanga vasingazivi kuti chii chiri kuitika uye zviri kufamba sei. Asi ndakazvibata vasvika mupi muno mudare rangu ndokuona kuti aiwa ndikuona pana mai varipo nehanzvadzi yababawa ine chiitiko chipi ichocho. Saka vane urombo auchereketa vana avo. Tikumbira muzukuru mbosimuka. Kuona tsvimbo idzo? Kudziona? Right. Zvoki isi apa. Ari pakati mai pakati. Nemai enda unobatisawo. Ngabate tsvimbo dzangu idzodzi. Muri kuona tsvimbo idzo? Tikudziona sekuru. Ndio kune basa rese koko, ndio kune nyaya yese. Ina handitendereri. Ndombotanga nemuzukuru wangu ari kumapeto akabata tsvimbo yangu yebreak yenhema. Muzukuru wasvika pano ndio panoitwa sekuru amado. Chokwadi chinobuda papi ipapa. Unzwisisa? Musha wewe mawakarorwa iwe. Mwangu wakarorwa iwewe. Ndotundudzo kubva pane vakadzi 2 wandiri kuona apa wakawaita sei kusanganisira nemurume wako wandiri kuona apa. Vakadzi ava vakangotagata mukuru wacho taurisa handisi kunzwa muzukuru taurisa ndoti vanzwe vese vari apada kunzwa. Sinyara zangu. Nemwana wangu tinotokurwa muchiti vadaita mukadzi wechitu vana kudikira kusakanisa mutaro vasainemaamukiri vakusedzera vangu vana chavana vakatorera kana vese vari andira mupiri yaisa kuti anazanarao mai zvapera ndasvikira pakutopererwa ese Saka maitipedza maiti munozochengetwa nani? ndarwara kudaro mwana rangu muchedza kuti uyakumba ndarwara angada kundisa muchichena pawakashedza uyu pawakashedza uyu chii changa chaitika kuti uzomushedza uyu zvandiri kuona apa? ndairwara ndaakutorwara zvasirias. Ko waizomushedza sei iye kumba kwaachibva kuno urwere huriko? Aiwa ndamushedzera kuti uyakuna uyakungonono kwakaita saka udauyisa mujamba kune mwana ariko saka tikataurira ndikakuta saka vasitoreko nemwana wacho akaonekwa akatopamba asvika pasina vanhu saka handaiziva kuti zvinhu zvichaonekera ndikoma zvinongopera pai muchivanda sezvo naasingati zvitana asingatimiswa mujamba. Uri kumanikidzwa here kuti zvakutaura izvo? Newe muzukuru iwe uri pakati une tsvimbo dzuki uri kuinzwa here nyaya yekubatana sekuru? Chii chiri kuitika? Chiri kuitika ndechekuti inini namai amai vakangonditi mwanangu pane kabasa katinoita saka kabasa aka ndaandishidawo kuti mwanangu iwewe zvinomirirana newe tiite basa racho tese kana inini ndikazonzwa ndatorwa naMwari iwe unosara uripo uchingoshandawo wotsvaga vanhu vanenge vachikubatsira saka ndipo ndakajoinawo inini basa racho iroro tichibva tapinda muzvichana zvedu imomo tiri imomo muzvichana zvedu imomo ndofunga ndaai ndine vana 3 saka pavana 3 apa
vairi vacho vakatopinda kare muzvijana imomo, ndasarirwa neumwe chete. Baba vacho futi murume akapindawo futi muzvijana imomo. Saka sekuru zvakato hapana zvokuita, kabasa katange tichishanda. Amai wako aripi? Amai vangu vakatoenda kare, takatovaisa muchijana imomo tikatovacha. Saka uchijiwa kandiwe nasi? Sekuru kana ndajiwa ini mwana wangu mumwe asara uyu. Ko wamwe wakaja? Azukuru? Sekuru, tingaite zvokuponda ke zviitira. Handibvumire zvakadaro azukuru. Ndosaka ndakakutizvo ndikuvada pano zvandakaita ndichivadhonza chiti vanouya. Ndosaka maona kuti wawa chokwadi dati muchinzvire mega vachikupupurirai. Ko uyu wamakasitorokesa murwere ari apo? Mwana wangu akanga achirwara ari muno. Saka ndipo ndakadaidzwa ndichibva ndaenda kuna Tete. Saka uyu waitouyawo kuzoonawo maini wake wakamorwa ndopakasvika shoma maini wake oshaika. Saka inini pandakasvikawo kuna amai ndichivataurira vachiti aiwa kuona kamwana inini kurwara kwandiri kuita kuti inini ndiende hazviite. Saka wako mwana ari kurwara musikana iye ndiwo tochitoti wochienda hake. Ndikati aiwa kamwana tatadi tabata mwana wehanzvadzi yangu musikana. Zvikanzi naamai mwana wehanzvadzi uyu wauri kutaura aiwa ngatichingobata ivese vari tu kuitira kuti zvitiitire zvakanaka. Saka pakubatanidza kumwana wehanzvadzi zvakaramba asi wangazobvana akabva aenda. Saka ndochita jana ichiwa kwamurika? Ipapo sekuru taakungokupirawo kuregerera. Hapana uregerera. Ifai Tete. Ifai. Taitadzawo nekusaziva kuti zvakaipa. Nekusaziva muchitouraya muti nekusaziva? Sekuru ngafe. Musina kumboti vasvika pano. Ngafe sekuru. Ngafe. Saka murudzo kuti dai vanga vasina kumbosvika kuti vachifamba kudai vaiti wakapera vakavese. Asi maiziziya pese mwaiuye kumba mweiti arara sei aita sei asi mwiziziya ndiye muri kuzviita. Ungaona makanongowa dzeutete dzacho izvo mauchiwo imimi muri kutya kufa imimi? Ngafe sekuru. Sekuru ipapo ndomirira padare racho ngafe. Ko imimi munotya kufa sei? Muchimudai muchimupa stroke apa maitoda kuuraya Tete nyara weduwe Tete muri Tete wedu chaiwo chaiwo. Hapana usara unwana apa chamukuchema mucheme chipa. Mulira chani? Sekuru. Chamukulira apa mulira cha? Handi ndimo muna kupa vantu. Handi mukucheme muri mauraya vamwe. Lero mfuna kupa imweyo manje. Handi nasa uraya. Sekuru ngaurawo sekuru. Ngafe sekuru. Hayo. Saka munofuna simugwiriwa? Munoganisa simugwiriwa? Chukota mbato ere. Mwaishandisa chii kuti musabata? Mafuta ei? Mafuta ei? Makawana uko? Vamwenyu vangani? Jana ni mafuta? Miriam mama yana? Miriam nasinoti. Vana vamusha vana varidhwe kwana? Hamuziva vanobuda?
musati makutaura muchataura akatanga musangana kubasa musingazive pavanobuda saka imi ambuya muri kunze imi akatanga kuroya ndiani pakati penyu muri tu ni mfiti mpipita iyi vakuru vapi vasiri vekurudziro kwenyu saka imi makabvumirei kujoina makajoina kurini makore apiwa muchingodya zvenyu vanhu saka izveni chii chiri kuitika makabata nzvimbo idzodzo pai vari kurwadza komadii kudziroya nzvimbo dzacho idzodzo hamuchadzikwanisi muri kushandisa chii munoshandisa chii kuroya imi chii chamunacho maturuzi amunawo ndaka taurai musapedzere sekuru nguva munoshandisa chii naimi tete womunhu munoshandisa chii mukupa munhu zita renyu munoshandisa chii pakuroya ndinokuita zvekudaidzwa ndikadaidzwa unzi ruti mukatienda ndomuka muchishandise chii kana machienda munoenda nei imi amai muri kunze mumakuva munopinda sei muchitora munhu anorwa nechamundiani vakuru vamufambana wewa saka munopuwa nyama ipi pamunhu zvino vana venyu vakaenda vachadzoka here munonyemba uchema zvemurwadzimu vaitouyawo kurufu here vaitouya kana paakaitochema kuti mwana wanzvadzi angu adonha aita sei astroke asingapedzi kana vhiki asina kuuya kumba vachitaura ivavo aiwa mwana wafa muchita izvi ndimi maida kuwana chii chinangwa chinita chiri chei mati chinangwa chei changa chiri chei zvii zvamaida kuwana kuti vawana vamai muchita kunakirwa nenyama zvisina zvazvinokubatsirai saka inoita kunakirai pamunhu inyama ipi sekuru vari kukunyeperai here kuti muri varoi samunoramba muchiroya ko uyu muda kuti uyu akastroka uyu muda kuti aferini zvakaoma hamanje hamusati vazukuru nyankura pamenapo zvakadaro ingawani mai mbuya taingokuchengetai wani baba chishuwo chenyu ndechekuti ndimi makatungamira mhuri kuuya kwasekuru amana zvamasangana nazvo nhasi izvi manga muchizvitarisirawo here kuti ndo zvinoita hama dzenyedzi imbonyararaiwo mukunyepera kuchema zvokunyepa mbonyararaiwo ini ndakatsokwadi kuti anzodzi yangu inganditire mabasa akadai iriyo kana nhasasana chikutikana chokwadi antu anengoma kuti ndinimboendudai uchifurwa namai nini kadzinyera umune mimba paradza mudai
aiwa kunasiku vakadai ipechitusenda vanhu vanga vavhure chipfura kuvaita vanhu ndizvozvo ukurasana nakusaido amborwadziwawo mofa amborwadziwawo sokurwadziwa kwaari kuitwa tambura ikuri kugezesa mukoma wangu ini muchiziya ini zvamakaita Tete. aiwa ngavasitirokewo zvamakaita sekuru vasaone vabva nemasiso sekuru vamapupu vasaone Tete vangu utsinge kudaro aiwa ina ndichada kudzisani musati cheri uti baba asi ndanatsvedzenga ndinobaba aiwa hatisomuroya tine michindona michidiyemo aseko tadziwa kwamuri kuti maita basa rokutengera chikokoro nevazukuru venyu Ruta anopona here nezvaakaitwa nana Tete iye kuti sazita anopona handasvika pano chananga ndichida ndechekuti vanga vachinetseka vaitadza kuzwa kuti matambudziko ari kubva papi asi musha mavagere chemishomba maitobuda imomo ndo vanhu vaitoita sei vane mabasa saka naye achida kuti vaite sei vagutsikane vazive kuti vari kuzvikonzeresa izvi ndanani because zvanga zvisiri zvokuti zvavatoro asi ndo musha vaitoita sei vaitoita mabasa saka zvava varoi vavo hapana chakaipa uyo anopora asi aiwa vakaparara vakaita sei vakatoparara kare handine nechekuita tinotenda sekuti totenda dai zvaidaro seko aiwa anoita zvakanaka vane chikumbiro vazukuru venyu kuti go back to sender ndoshasha ndokuti adzidze chidzidzo haazombozviite futi handimboramba nokuda kuti zvavari kushuvira ndo zvavari kushuvira nekuti dambudziko ndo wakawanikwa nedambudziko ende zvakarwadza iwo saka navauya kuna sekuru vachikumbira semakumbiro akuita ini handikwanise kuramba nokuti mhosva iri kutooneka kwaridza vane mhosva ende go back to sender zvayakanakira haiende kumunhu asina chaakabata go back to sender anoenda kune munhu ane chaakata sei chaakabata saka naizvozvo zvakangonaka nokuda kuti rinongonangana nekupi kwazvakabva saka ina handitadzi kuita zvavari kuda ndinovaitira go back to sender yavo yavari kuda zodzokera kupi kwazi ikoko sumudzai zviso hatisi kukuona isumudzai zviso apo ngazvisumuka mwakunyepa kunyara semuusiku amunyari sanganai nevanhu apisei sekuru asimudze saka pamukulira nje mani Anaanza kuluma kuchemeka hivi. mukulira kwa mnalo kuja Anzi kwa vamwe vamaidya. ati mnalo kuja nango samunotana iwa mena sana kufuna koni ki Anti maidya vamwe maidyo vasida kurarama here. saka kana ndipa mina pazowanika kwa muli futi mina Anti baba zvakuwanika kwa muli sekuwanika kwa zvakaita pakutanga. maya mukalibeka apa ndifuna kuchiita kai ndifuna Ati machema kai. Muchiri kutanga. Pane zvanoda kuita. amukufa kamanje Anti ndada kutokuraya ida vasukuru. iri kubwera ka go back to sender Anti go back to sender yakouya. ndichitebwa Anti ndotitesei. katenga hali yanga katanga bwera nayo nitsala ya pfira nditi Ruti mwesazita maizvifungidzira here kuti Tete venyu vari kukurwadzisai kudai kudai ndinobvira ndavafungira kuti tiongongati zvakadai handina kana kumbozvifungira handina takadzituya navo takamunoba kwada kuti titaurire kuti chichidika inovani singazoti ndiwe toriwo munhu wacho
Ndasingambofungire tete wangu paunodaro Tete Tetega Ulenalije? Ziremo. Enda nafa gapa. Bamba gani? Baba. Atifuka naye. Tinganaliti. Atitora itsona. Gwero sare, gwero kuno kuyo sare. Afuna usachosa mnaba. Faka mana peso. Ndifuna tu gwero kuno kuti ya baya bere zaga. Anzi bayiro tsono dzako pamsora. Baya mina. Funa tu yankule zimene zaufuna mina. Taura zvokuda uchibaya tsono idzo. Unakati tebasa Kuuraya wamwa na yenga yendo kuno gafi. Jinka sana siba mjeba ko. Yote wote kwa kupenda Kuuraya na ngwezi. Kana. Tera na emefu. Tumakuwa ipo. Unotongana mai poko. Musuru ke mvemu mshao. Sasa tigerezo kana. Kuti mangwati kasikana panzira. Kwa ndiaka ula mwanangu. Kaswa danda ndoponda. Mitangozi. Tekisenda ngaitwe. Namla gato bere na kon. Yeah. Anzi sudu tena kubenya. Yo, what's up, Gira? Yo. Azukuru. Seko. Muona zvanaita apa? Tazviona seko. Jira iro. Anditi. Sali mene. Munyamura mabaka. Anzi jira uchatabo. Ni gateke na mabaka. Ngate zvese. Right. Pandikuda kuti munoisa zvinizvi. Ndoda kunesa muguru. Pachuru chechiri kumunya mchenji. Anditi ka. Motora jira muisa imomo. Anditi ka. Right. Musiamaita sei? Munotsvaga shisha kana ri shisha chebanana chichichi. Mufara papi pamusoro. Anditi. Vane mabasa avo. Atimanzwisisa. Totenda. Kumuka kwavo vachiita zvavanenge vachiita. Toda kumutsachi vafiwa vadzokere kupi? Vanofanira kurwisa vega. Atimanzwisisa. Vanofanira kurwisa vega. Zvamada sezvataurwa apa ndo zvinoita sei ndo zvinoitika zvichemo chakumbirana kwenyu kuti pamhuri yangu nezvakaitika ndinoda kuti nyaya iyi vafa vaite sei vadzokere kuvanhu vakaita sei vakauraya ndo go back senda yangu iri papi iri apa kurova kuti vafa vari kumuka vachinangana nechi nevakaita mabasa avo hapana tsitsika aishowadi chepana saka jira rangu muchabuda nayo jira irori niki munoenda nazvo munotsvaga pano munyu anechi muchinyi anditi asi zvekusanganzana nevanhu ava pano musadzoke atimanzwisisa mabasa avo mabasa avo zvavakaita zvendo zvavakuita sei zvavakuvatevera
zvinotoera kuti vakauraya sekuru kubata imuro vaivatsipika zvekuti havazokwanisa kumuka. Aivatsipika ndonyaya manono go back to sender yangu andiri kuita kuti vatora jira ine zvandaita izvo anditi vakuchinoisa muguru mandikunovaudza kuti vanoita anditi kunyange wakazvinzva kana wakadii but hapana chavachakwanisa kuita. Ndinoda kuti zvandaita apa ndatoita sei ndatoita. Kutsipika kwanga wakaita vaya vari kutomuka hatimanzwisisa. Jira iri pachanotanga kumunya nemujuru yewe handiti gari chimunywa handiti tanga kwaunenge chimbosekesa chidai so vafaya vatoita sei vatomuka handiti mune zvirimo munenge musakura kuti mutakura zvakanaka gati rangu munoenda nayo handidi zvizhinji zvokuti ngataure nemi mushonga wehama yenyu ndinobatsira baba ndokupai mushonga anofanira kuita zvakanaka kustroka iyo kunofanira kuita sei kupera handimanzwisisa. Amene mune mashoko ekutaura Tete wangu ezvedzebaba kuti vakandipa zita handichada zita rangu baba mai ava neutsiva ndasingambofungira kuti tete wangu vakandidana tete wangu ndaivadei ndisingadei kana munikino wangu kuti ndasingamuda ndida tete wangu ndisingazoita kazvindura zvinowanika muzukuru asi naipo ndekuti inini kutonga kwangu kwandinoita inini chandinoita ndechekuti munhu chaakabata unoruma nechekuchera chawakabata chese chinokutevera wakauraya wese akuchiwatevera zita hungu ngairamba hapana marambe echingogara nayo asi mabasa avo hapana paanodzoka pauri vaitomboda kutokushandisa asi zvakatoita sei zvakatoramba akatonazvo hazvibude saka zvisinei zvandaita izvi vari kusanganzara nazvo vega zvamunenge maona ikoko aiwa vachingoziva kuti go back to sender yedu iya yatangira apa. Rutivi rwokuruboshwe ruoko chete kana negumbo harichabate asi amunoti kudise kuri vati vanokwanisa kudzikinura mamusingakwanisi kutaura maane chivimbo chose zvinoita sekuri ndezvemashuwashuwa tinotenda amutobvunza kani baba nemabasa amaitirwa nasekuru amati mabasa ndezvemasekuru amati anoratidza chokwadi munhu achikukura ega nokuti zvisingazivi kwavaripo kana kuti vanodewo zvakadii ndovachazondisana ngoyo asi mabasa avo ndakusikana navo. Inini ndinotenda zvaitwa nasekuru ndinozvikuru asi pane mubvunzo 1 wandiri kubvunza kuna sekuru. Sekuru tomboti tete wavashaya tinokwanisa ini zvangu kufunga kwangu mweya wangu inini kana parufu wavo handidi kutosvika. Aiwa kusvika muzukuru wakurambidza kana kuda kusvika hapana chakaipa hazvina basa po zvakaitika asi maziva manga musingazivi kamafamba ke tafamba nisho ndakakudza chiti kuya kwamaita hongu mauya asi ndaona mafamba kwakawanda ndizvozvo but zvamuri kupuhwa haisi ndizvo ba muro wenyu munaye muri kutoja naye ndikaita zvandakaita mega makatanga mukati ndikati varipo hama dzenyu ikoko mukati hatikanotaura vanogona kuva pamwe vanogona kusaba ndikati aiwa endai mutoka hama dzenyu kune vanhu vandiri kuda muita semunotaura vanouya pano nhasi vauya kawo handimaona vapopura vega saka hapana chinokuchisai mikunze pavanga wapa nhamu pakuti munotadza kusvika munosvika vazukuru hapana chakaipa chavawana hamusi ndimi asi mabasa avo avakaita ndozvinenge zvavadzokorora matiitire chishamiso sekuru zvinokushamisai hamusati mashamisika zvechi muchashamisika nezvamuchaona apa zvidiki kezvo zvihombe nekuti matanga zvori matenderera muchitadza kuziva kuti tiri kubva papi sekutaura kwandaita uya kuti danga ranga ratopera mombe tati ine baba anga ine danga but ranga rakutorapera tisina chatinoona saka apa
aiwa kana maona magutsikana aiwa ndinoti neshwa maona wazvibvumira wega itaura hatina kumanikidzwa asi tikupupura zvatakaita nekuti ndaona ndisina kuvabatisa tsvimbo idzi taitoshupana nayo kuti vaite sei vataura saka ndikati vabatisa izvi vachatsva vachataura svika vega vataura mabasa avo avanoita tinotenda sego zvakanaka ivazukuru. This is Yabuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka one name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, my ghetto youth, Kuchinja life, yeah, my ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly Media.